Minister Muswere aiwa voya vachiclarifya vachipa the current position iripo the presidential term limit extension. Sanapinda mashoko anobuda togwa nevakoma mapatrols amuri kuona kuti aiwa panguva ino vanhu vane confusion vachitosha kutoti on what basis and on what grounds are these guys trying to extend the term yemutungamiri wenyika pamwe chete nekuamenda the constitution. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panapa ndipo kapaya pandokuti chibva wasubscriber ubva walaika uturn on the bell icon. Tivira pahendo yeZANU-PF patrols vanobuda chipa in update vachiti the government of Zimbabwe has reiterated parliament's mandate to represent the people's will, supporting a broad-based call to extend the presidential term beyond 2028. This reflects the aspirations of the electorate, ensuring stability and national progress. ZANU-PF remains committed to protecting freedom of expression in the religion while fostering constructive dialogue. Ndomashoko anouya vachipa panapa tiri kuona kuti zvinhu zviri kubuda pasocial media aiwa semathreats amuri kuona akakandirwa aiwa nevakomana vepolisi aiwa last night vachiti aiwa varikuda kutouta vakomana vese aiwa varikuda kuita maprotest kana pasocial media varikuda kumisa this term extension. Panapa tiri kuona kuti vakomana zvirikuda zvichitogwa nevakomana vepolisi vachida kubata vanhu vese vari kuopoza nezvitogwa nevakomana vethe regime mapatrols vachitaura vachiti aiwa macitizens ndovari kutopusha kuti aiwa this constitution amendewe, but at the same time tikuna mapurisa vari kuzvida kubata vanhu aiwa macitizens again vari kuprotest against this term extension. Ndo vanhu pavanouya vachiti aiwa vakomana ava these guys aiwa they do not know what they want. These guys aiwa vanongoya vachinyepa aiwa pasocial media vachiti macitizens ari kuendosa the leader aiwa for 2028 or 2030, but tichiona kuti macitizens they are against this will and this unconstitutional amendment. Imbotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mutudze mafungiro enyu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.